He says, hey guys, for the people. Up and down the one you cut down and pass away moon. Thank you very much. Corelino. Shakaoma. Saka baba pedza kugadzira kuti tichipeka mapasi wayo toida also then kune imwe pasi yemunhu kuti akandoda 90 kg yakagaiwa ufu saka then mamwe asina kugaiwa achipromota baba kupromota kwese baba kutunozvitenda chaizvo so ndo zvakada kuti tindira zvikwadungu saka gaimboudza mama zvakaita vasvika bodadira rama kana vanongotenga zvinhu kukuratidza iwo zvakaitika ndakandasvika opposite kwameti mota chandizozokuchonzi chi guys jaketi ndakaripiwa nemushemarimi andazvotengesa majaketi ndobva toti chema ndikichitotsvagawo jaketi randaida kutsvaga chidanda narikupuku ndikatoti rasina sotokwana musi wachoni ndichichikoniwa kudaiwo so zvikanzi unoita zvokuti xakadza apa hando mapfikira aro ivayo apa rine vhendi zvoko rine mavhendi ndakaripuwa for free jaketi nemushemarimi anotengesa mutown opposite Kwame Mo, but Kwame ngiri moya chanchazoti inonzi chistara choni. I just know kuti it's opposite Kwame. Chipane imwe moyo inoita zvokutengesa hembe so. Saka iyo iri opposite ndo kwandafamba chaka. Kwambofamba chida kumira ipapo padungu nimboenda kumananga. Wenda kumananga. Amozwa manje. Wegerebe. Chika chando ndakachiroverera present from Shemarieni. Mazviona maiziria ndopuwavo. Ndodada nezvekupuwa ke. Mwana kadumba abudiwe. Muda kubuda sei muri kusiri kuikamira? Ndifana mbubuda uzi. Muchiitei? Kumananga uko. Muchimaitei? Ku selector. Musaka anokutora ndiani manje? Basi ndi matango. Inani botodi ndoda kubuda ndakachenza. Manya pana zvepei? Ndichisekete mananga mwana kadumba afane kusala. Kana kasala uzodi. Watu. Uya. Vanozvifidha mai vava zvavo tatenda uroi kusige matokakwa imi handina manzvenga mamaenda kuja iwo mashadhana rakashako kako mai mashadhana rakashako kako mashazvekuekera yanzi makaiwani pichi Hey. Mateta mutobvisa mananga angu andikaenda nawo mutote mutote ndambira baba abana batsiwa sabata kuinda haindai mwana wokuinda kuinda ndo ndoda uzoselectwa anona kaka aya 1 ende mubatsira baba wako kwadungu andinoda kuganzungi tinoda kubuda zvedumbu mukudzitotambira vatopedza guys the people chibodzoka kwandiri vadumbu imi hamungati hatingaiti mameni karekera tiri vaviri mogwirana neni kubuda mukati meekera indakachena zvino ndakapuwa chipo imi makapuwa vakapuwa present nawashi vakadhakwa vakarasa majombo matsva mudondo nanhasi munhu wakamanonga wakapemberera asati atombobva chidhindo cheshopu chakanzi ameno kuti bhola here vakadhakwa vachiimba mudondo vachibaika zuro vakarasha baba vamukuta vari kutara pana vanzvenga vakaita kwazindoka kune doroba vakanzvenga vachiti vaishushira hendei ndizvozvitikatine hakusi kumomboko kutoshushira danzvenga vakaita nadzo zasuku vachiziva kuti vaenda nekumovha ndoda kuzora vhaserini mumaoko angu makatoreke mwazvo makadhakwa ibhabharazi utonge makadhakwa kuda ndokutsvakireiko ndokutsvakireipi saka indori wanepi manje handimogobvunza sei ndikubvunza unjenga zuro baba akazotoenda neshamu yange kokuzotara rafu kana madhakwa zoindwa nani kana itorwadziwa yani nebhabharasi renyu saka peyoseke iye pei ukuzviona here
uri kuzviona ndakapuwa zvejaketi vadumbu nemashe mari yeni mogara kure vanogara kuendea kure sakukuya kupi kumashe mari yeni kure handikuzivi ati ndo zvinoita handikuzivi ndokuzira akachana saka apa pachine munobatsira baba titetinde nhasi ndonono avashomwa tii sekuru vashomwa tii vatopedza ini guys ndakatenga kwachingoma ndobva ekukesha mino zvaita kuti ndakutoti ndinonyorwa tsamba mari yangu idzoke ndipo kesha yangu yabuda ndobva yaramba kureflecta kwachingwanga zvikanzi unozodzoka mangwana uchinyorwa tsamba uenda kueconet kuti varifande mari yako and I didn't know about that takati 1 hour tichinetsana mushopi momo kutanitora mari yangu saka zvikufamba sei ndakatogwadziwa wozi ndoda kubuda mangwana nyango zvaita sei zvingwana nozoorder vaive ndenda kutozodzoka pasecond round it's good kuti ndenda kutozwa kuti in advance zvinhu zvangu zvafanira kugadzirwa hamuzvona kuti panopana kugara pane vanhu vanoda kubatsira regai ndinde kusaidi kuti unokuradzira mangu mabagwa asi dumbu rangu rakuta richiti hwe uge dumbu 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 masiria riri kuite dumbu dumbu he dumbu he dumbu asi zviri seiko zvino zviri ndoshingirira handi kuita muslave saka asi kurivhura ndokukanaka andorivhara kurivhura kurivhura ndisi avana panapane ndekuchembere pane vanhu vanozova fashani saka ndomborivhura ndimbofamba mboenda iwe Bei cameraman. Bei Lulu, bei chatomupigira present yecameraman. Wakaka. Ndakarifarira jaketi. Muswa ndakaritora suku kuraigwadza kupinda chiroko. Ndakati ndaritorire arikwa. Ndikati chipo ndingachiramba. Asi nhasi ndati pfe. Zviri kuita regai ndishingirire. Team vanhu vanorya zviyo, team hoye. Let's keep focusing. Ngatisadzoka sure nazvo zviyo mberi. Izvo dumbu rezviyo rija mwari vakanaka dumbu rezviyo dumbu rezviyo zve chega ndinde kuti hande kusaidi wakapfeka jaketi hafani kuita mabangwa handina kuenda kwanyika mamwe acho nindangu yangu inini yekumabhirija aya ndeemunhu azara 19 ndeekwanyika aya ndeangu andatengera baba ndoda ngoti vandigaisire kadabo support the system aunozviona komagaba maviri mamuda vanhu aya emhunga so zvakantori mamuda vanhu vakandisapotawo dzoro rangu ndorosvika ndondorugwa ndokunganga svikasvika iri ndolegirira rekudonha takutonotsvaka chipeniti right ndipe zvako bhei waita basa